Saka muchiona pfuma yevanhu vanotizisana isingaende nokukasika nekuti hapasina chi zvaakanga achida murume uyo akuzviwana. Madzimai angu inini akabuda pamba kuseni achienda kwaamai. Vanodzoka manheru vakabatidza tochi mudziro. Ndoenda kumunda ndodzoka pamba ndinobika ndinosuka. Mama makadaro ndinozviuraya. Ko chiko nyaya yacho chiuya yatinzwe tagara pasi nababa wacho. Ndopakati murume asi kurara kumba ari kurara kundire kune girlfriend yake. Kana makagara mudzimba umu mudzimai anenge ari mumba akapota achidzokera kakawanda kwaamai vake imba yaite chin'ai ndo panotaurwa kuti mwana uyu ndakamuona akamira chimiro chipi, mhandara here kana kuti akanga asisina umani. Unotora jira rako riri raunotenga rakanakisa zvikuru, kana anga asina kumira zvakanaka unotora chigero oboora pakati kana kuti pakona. Nyaya y'urupi wakunzi naambuya ndinoda pfuma yangu mukwasha. Pamusoro makurukota nevedare vese vakateerera. Taakumbira mumhangaro upinda mudare tinzwe nyaya yako. Pamusoro echangamiro, pamusoro emakorokota ana baba nana amai matukuta. Ndoitwawo Josephine Paida Moyo Chidzidzi. Ndauyawo kunomhangarira mukwasha wangu. Akatora mwana wangu 2023 ezvino zvaano vana vaviri. Hapana kana tsvakirai kuno svika pari zvino. Tinogara nzvimbo imwe chete saka ndotoshaziva kuti ndinofambawo sei. Mhosva muri kupomerwa mainzwa here? Ichokwadi. Muri kubvuma here mhosva yamuri kupomerwa? Wangu ndinobvuma. Vari kuda pfuma yavo. Uri kuti kudii? Ichokwadi. Rini? Ichokwadi pfuma tiri kudaro kutsvaga. Asi pamwe pacho sandinyore kuti kuzama uchiwana asi tiri munzira kudaro. Une makore mangani naye? 26. Makore mangani une mwana wovaridzi? Ndine makore 3. Rare chitatu ratino. Zviri papa vatoshaya kuti wana ucho unosvikawo kunana tezvara kuti vatezvara vakuzivawo nai? Chokwadi ndo zvandiri kudaro kuedza kuti pamawaniro andinoita handina mumwe muwaniro wakaita sekunge kurima. Saka ndaizama zvino zvaisabuda zvakanaka semunhu anga ane mhuri. Ndaedza kubatanidza kuti timbokwanisa kurarama tichitsvaga. Inonzi kuroora kuita seiwo. Chinonzi kuroora kuedza kuti pauinapo mukwanise kuyanana. Unoroora watora here mwana wovaridzi kana kuti usati? Kuroora kunoda usati. Iwe wakatora sei usati waroora manje? Nekuda ndosaka ndiri kuti pakunge zvakapotseka hakuna kunge taiziva kuti zvichaendawo nenzira iyoyo, asi munhu wese ainge achida nzira yakanaka. Tichiwidzira kuti pamwe kutora kwakaita unenge wakagadzirira kuti aiwa ndakafanira kutora zvangu pfuma ndopandangobvisa. Kana usina pfuma waifanira kutya kutorawo mwana wovaridzi. Ndo zvandiri kuedza kuti ndibuditse pachena kuti handina kunge ndakatarisira kuti vachauya nenzira yakaita seiyo. Uwedza kuti kudii wana uchiti vachauya nenzira iyo? Uwedza kuti ambuya here? Aiyo, mudzimai wangu pamarorero andakaita ndo andiri kuedza kupindura kuti handina kunge ndakatarisira kuti ndichaita zvekuti asi ndaida kutoroora. Nambuya wako vanochichemo chokuti tiri kugarisana patazongeza padiki pacho kuti mukwanise kufudzana. Chokwadi ndo zvandiri kuti gore rino ndo ranga ririwo gore rekuti ndatarisira kuti nekunaya kwakaita
zvishuwa zvinhu zvacho zvakaitawo zviri nani ndaitotarisira kuti ndiri muziye. Handina uke ndakafungidzwa zvichauya nemutoo iwoyo. Ndichatora mudzimai nekutizisa. Makanga makataurirana here nemudzimai kuti ndoda kuroora? Ichokwadi. Saka mari yacho yakaenda kupi yamama makagadzirira kuroora? Apa neimwe nguva regai nditi kuti nditi mari ndakazoishandisa ndozvandiri kuti nekuda kwekuti ndanga ndatova nemunhu kare zvakandinetsa kuti ndichiunga. Aiwa ka inzwa iwewe tati magarisana manzwanana nemukadzi wako musikana wako madanana manyatsotaurana kuti shamari ndakuda kubvisa chipfuma achiri kumupa kwawo handiti ka nawe ndoda kubvisa pfuma so kuti musoro mako nemuhomwe dzako wanga watogadzira kuti unotora chi mudzimai izvo mudzimai akurumidza kuuya ubva wamugamuchira kubvisa kamari iri muhomwemo ingwendi iye auya kumba kwako ongobvisa ka yatova mhosva yakabvisa chakakutadza izvo chii? Regai nditi pamwe pacho sepapa pachinhu chakandikundisa yainge iri nyaya yekuti sezvinhu zvandiri kuedza kutsanangura kuti ndanga ndisina kutarisira mari chaiyo ndanga ndisina nekuti chinoitika chokwadi chakaitika ndechekuti nemudzimai wangu kubva tichitanga kudanana tinovimbisana kuti ticharoorana. Naizvozvo nekukura nemiskanzwa zvakazoita kuti ndisvike panguva yekuti ndizogara nawo ndisati ndatarisira. Akaita musikanzwa ndiani? Ichoka ndini ndosaka ndabvuma pamberi. Une mhuri yakadii izvozvo? Ndane vana 2. Zvinopa ndiberekwa vana vaviri kana nechimwe chete zvacho kuti abhuya vakuziva. ndanzwa uchiti iwewe runo ndikutarisira mvura yaizvinaya saka kumashure kwese kwayanga isinganaye yaidaro kunaya asi zvataitarisira kunyange nemumwe wangu wandaigara naye zvanga zvisisiri kunyatsobuda asi kunaya kwaita zvakunyatsobuda ichokwadi. saka uri kutarisira kuva parini mari yako? Nyaya yauya kudare kwamama ndakukumbirawo nguva yavanondipa ivo ndozadzikisa. Mambo vachakupa 2 weeks. handinodayira kuti pashoma ndinenge ndatsvaga. Ndisikazoziva zvangu asi pashoma pandiri kuedza kutaura kuti ndingawani ndepekuti ndiri kutodai kutokohwa. aiwe mbotipo pashoma paurufungidzira wandisinganzisa kuti muri kureva kuti pashoma pamunotaura kuti ndinobvisa zvakawanda sei? Ndingangoedzawo zvangu kuti zvireruke sematauro avari kuita. kuti zvireruke pashoma pacho pakutarisira pangaite mari iyi. kuti ndingati manje ndoita sekunge ndini ndakutotaura. Aiwa gumira takupa zvako tachike zvako. Aiwa nezvimwe zvakaita sekunge kusungirana kuti tiwane kuti tinosangana kana kufambirana ndinozama ndichiedza kuti zvifambe zvakanaka. Orai zvakanaka. Uyu murume uyu abvuma nyaya yake asi regai tidai vakuru vakare vanga vasina kupusa vakanga vakangwara stereki chaizvo. Isusu tiri kuti ngatidzokei kunzira dzakare dzinotibatsira muupenyu hwanhasi tichisedza tsika dzekumashure uko dzakanga dzine uchenjeri nongwaro. Isu takamhanya nhasi uno majeneresheni ariko akamhanya kunotora mudzimai pasina pfuma yaita sei yabviswa vachiti uchenjeri hazvina nebasa rese. Asi vakuru netsika vaiziva kuti kana wadaro
wadena mlandu wadena mago. Wanzwa? Ehe. Tsika yakare ndeyekuti kana matora nemadanana, ndakuraize pane uchenjeri hwacho, kana madanana munovimbisana zvichienda negwara razvo kavatete nekuvabereki, handichaitsanangura ikokoko. Handitika? Kana zvaenda neikoko, musikana aifana kuzochengetedzwa mukuwasha achisvika zvake asi asingavate pamusha. Iri tsika yekudzivirira kuti munhu asaende kumusha kwemurume wake akazvitakura, nokuti zvine njodzi. Mabaonaka? Izvi zvaitirwa kuti mukuwasha aramba neshungu nechidokwa chekuda kutora mudzimai wake, musikana wake waari kudawo. Zvino imi nhasi ndo pane wisdom yacho. Zvino imi nhasi makanokwekweresana muchienda muchitizisana, munosvikofinhana uko. Ana mazwa? Rudo rwere runoita sei? Runodzika. Hapachisina chidokwa chekubvisa pfuma. Nokuti mugere naye mumba. Saka muchiona pfuma yevanhu vanotizisana isingaende nokukasika, nokuti hapasina zvaakanga achida murume uyo akuzviwana. Saka achamhanyirei? Saka ndikuti chenjerai neuzivi hwakanga une vanhu kugara, kuti ngatisatorei madzimai tisina pfuma yaita sei, yatabvisa. Nekuti kana hatisina kubvisa pfuma panoitika zvinoitika. Kurwara kunoitika, amai havagoni kuuya kumba kwako, mwana wakarwara. Pakatika rufu, amai havagoni kuuya kumba kwako. Mudzimai wako akashaya iwewe, pane mhosva yakakura zvikuru yausingakwanisi kuzomira nayo. Saka tikuti munyika muno ngatisiye tsika iyoyo, ngatiroranei mazviro kwazvo, titore madzimai edu tambobvisawo chikamu chepfuma. Hapanzwa? Good. Mamuta anoningirika rino. Wazviti 2 weeks handisi? Andakadaro ndingaita kunge ndazvipa nguva, nekuti pane imwe nguva basa randiri kutoita izvezvi nderefodya, handisati ndatopedza kugrade, kutopedzisa kumunda pandinoita. Saka uda mukana wakadii? Wamboona makore ese usina chawaendesa. Saka izvo ndakutasa mukana wakadii futi? Haiko zvino kana ndakawanawo mukana wakaita sekunge mwedzi uno ndinokwanisa kufema. Mwedzi unopera na 20 na 31. Ndinokwanisa kunge zvatamboenda sawo zvimwe zvatinoita. Iye machumu. Zvakanaka. Anonzi Joseph handiti? Taku amai muchine chimwe chekutaura here? Hamuna zvekutaura. Ko mukwasha wenyu makamamupa here zvinyorwa zvinoratidza kuti ndiri kuda pfuma yakadai? Ndaikwanisa kumupa nokuti handisati ndamuziva kuti mukwasha wachini. Ngoziva kuti ane mwana wangu nokuti havasati vambouyawo kana netsvakira ikono. Saka kuti ndiwane dombo kuti ndinopa handina. Okay. Ko baba vemwana wenyu vari kupi? Ivate zvaravako? Vari kuBotswana. Vari kuBotswana. Ndoko vanogara here kana kuti vanopota vachiuya vachidai? Vanouya. Vanouya. Ko ipapa pamauya munani muri bega here kana kuti nokuti patsika dzedu katonge chiti madzimai havatungamirire musha? Uyu ndo musha wamava kuita wekurodzawo? Aiwa, inini nababa womwana wangu iye takasiyana. Ndine murume wangu akarera mwana wacho, ndiye vandauya naye. Oh. Saka pfuma ichadyiwa nemurume wenyu? Aiwa, zvokwababa zvinoenda kwababa, zvokwamai zvinouya. Ko imadi kuti muzivise baba mudiki kana baba mukuru kwaberekwa mudzimai wakewo? Izvozvi ndokwaari mwana wacho. Saka ndakavaudza kuti nini ndakwira dare nokuti haastoriko kumba kwacho, pane zvavakaitanawo. Akatobva kumba kwake uyu ndokuenda kwana baba mudiki? Kumba kwawo. Kumba kwawo. Imi hamunaye? Akangopfuura nekumba. Achiti ndakuenda? Achindiudza kuti tanetsana handidzika kumba. Saka uyu anobhadhara sei mari, anobvisa pfuma sei mukadzi waari kuramba?
ipapo handisati ndaziva kuti vakarambana here kana kuti chii, saka handitombonyatsoziva zvakamira. Dare rino harigarire zvinhu zvemanga-manga. Manzwa? Kana muchiunza nyaya dzenyu chibva matounza nyaya iri straight. Nokuti kozvo pfungwa tanga tiinayo yanga iri kuti vanhu havagere vega varigirisana pamwe chete vari kubikirana. Mukuwasha haana kuda pachena kuti handina mudzimai, ima muna kuda pachena kuti mwana wangu hako. Saka taakuti kugenzeresa nyaya yevanhu vari pamwe chete ivo vanhu vasiri chii. Amai avachavasumudza kuti vaikudare muziva kuti chii. Kuramba kwemwana. Mwana wangu anga angonogara mahara, saka ndakuda uchi. Nokuti makore ese maviri havana mbobvira vareva chii. Pfuma munhu agere mumba. Nhasi munhu abuda mumba vakuti ndakuda chii. Pfuma. Kana pane vari mukati machazouya nenyaya dzakafanira idzi, ibvai magadzirisa mastatements enyu zvakanaka. Uyu akati twi, manzwa? Saka uri kuroora here iwe? Regai nditi ndinini ndinoroora mukadzi wangu. Nekuda kwekuti ndiye munhu wandakagara naye, ndine vana, ndine mhosva. Zvakare izvi takazviita nekudanana. Kuchaita kuti mukadzi wako abude mumba chii? Chaita kuti mukadzi wangu abude mumba. Chinhu chatakanetsana yanga iri nyaya yekuti madzimai angu inini akabuda pamba kuseni achienda kwaamai. Vanodzoka manheru vakabatidza tochi mudziro. Ndoenda kumunda, ndodzoka pamba, ndinobika, ndinosuka. Ndobva ndabvunza kuti kwesei. Ndopa vakatanga kutsamwa. Ndobva ndavati chandakuita kuti tirwisane hazviite. Nekupedzisira kwacho ndini change ndine mhosva. Chandakuita inini ndechekuti imi makauya na6 ndichauya kumba kuma10. Ndobva ndaita saizvozvo musi wose. Saka ndofunga ivo pandakataura vakafunga kuti pamwe ndiri kunyeka. Ndobva ndazviita nekuti zvanga zvane nguva zvichindirwadza. Ndobva ndazviita. Ndobva ndadzoka kumba kuma11. Kwanga ndiri kushop kune mashabhini. Haina nguva yekuvhara ndochokwadi. Ndanga nditori pashop ndichitandara. Ende kutandara kwandakaita kwaiva kukumanikidzira. Kutoshaya kutoti ndoita sei ndida kuedza kugadzirisana nemunhu wangu. Saka ndaida kuedza kuti akaona kuti nguva zhinji yaanenge asvipa. Panguva imwe chete iyoyo ndo zvinondorwadzawo semarwadziro zvaakanditawo. Ndo zvandaida kuedza kuti aone. Ndokubva vauya kumanheru vabva vasvika ndisipo. In fact vakasvika ndichipedza kuturika fodya. Ndapedza kuturika fodya vachisvika kuma6. Ndobva ndavabvunza kuti saka zvatakataura nezuro taingotaura here, hamuna kundinzwawo here. Zvakachinzi imhosva here kunoona amai. Ndobva ndati aiwa haingave mhosva, kwatinogara kuno padhuze. Kunyange makatoti dhei munoenda, asi makanovaonawo kana maawa maviri modzoka moita zvepamba, hapana chinenge chakaita. Ndokubva vatotanga kutondimwaya mvura, vakatonditema nezvavakanditema nazvo. Ndobva ndabuda pamba, ndobva ndaenda kushopa, ndobva ndadzoka kuma11. Ndadzoka kuma11 ndichisvika inini ndakasvika vatobuda. Vakaenda kumba vanonotaura kuti kumba hakuna chikafu. Asi inini chikafu ndinotoshandawo, ndinototsvaga, ndinototenga. Chiende chikafu chacho chakaita sesadza hachingamboshaike pamba nokuti tinoita rekutorima. Asi vakabuda pamba vanoenda kunoti hakuna chikafu, voswera vozodzoka kumanheru. Asi kumanheru havadzoke vadya, vanotodzoka pamba ndatobika kana kuti ndichibika ndotopakura vodya. Ndakona dambudziko rako riri kuuya pakuti waunonga wakaroora. Changu wakaroora dai ukaniswa kuna atete ndaita dambudziko iri nemudzimai wangu zvainzwika mugadziriswa. Andopa wakafoirira ipa. Handina kuzoziva zvangu kuti pavakaenda vakatsamwa nenyaya iyoyo here, nekuti pavakaenda kumba kwaamai Tazvinzwa. Kuimimi mwana wenyu akauya achiti kuti hazvina kutanga nhasi.
Nofunga ndakamboenda ndiri kuHarare. Mwana aifona daily, mama chikafu plus murume haasi kurara pamba. Mama ndiri kurohwa, ndakamubvunza kuti wanga uri kupi, ndiri kurohwa. Ndopandikati zvinondoitawo sei inini? Chifonera sisi vako, uita sei? Pamwe anokwanisa kuita sei? Kuuya ikoko kugadzirisai. Ndobva sisi wacho novamupa option yekuti uya kuno, murume wako kana achikuda anoita sei? Anoteera. Ndobva aenda kushamva una sisi wacho. Murume haana kuteera. Guma inini futi ndaakufonerawo amukurungai vangu, ndikasvika pakuvafonera kuti ko vana makazvinzwa here kuti vana ndozvavakaita. Vakati hatina chatiri kuziva. Nofunga akatogara. Svika inini ndindaitopa pressure vabereki vomurume kuti ndinzwe kuti zvakamira sei, kutanga akazvitakura plus mumwe mwana. Guma mumweni wacho ndopa wakazotumira $10 kuti adzoke kunoku. Adzoka indaa kunoku saizvozvi. Nofunga mwana anouya zveshuwa. Ndakatanga ndichidzinga, baba wacho vanhu vakazonti tanga wanzwa mwana kuti chii. Ndopandakati handikwanisi kuti auye pano nokuti nani achandakaita sei chandakawana. Guma ndatonetsana nababa wacho vanhu ndopa wakanditi inzwa mwana nokuti yaichema. Mama makadaro ndinozviuraya. Ko chii ko nyaya yacho chiuya tinzwe tagara pasi nababa wacho. Ndopa akati murume haasi kurara kumba, ari kurara kundire kune girlfriend yake. Ndo nyaya yacho plus chikafu nevana, mwana ari kutochema nechikafu kumba hakuna chikafu. Ndakatanga ndichitenga chikafu zvavanoziva ivo kwasha, ndichitenga chikafu ndomupa achienda nacho. Ringave rice ringave chii ndichitenga ndichimpa achienda nazvo. Guma zvinhu zviye ndisisakwanise kutenga nhamari, akudzoka futi bheki. Ndikasvika pakutadza kutambira mwana nichiona situation tsvina chaiyo washeni yevana, hembe chaidzo dzinouya dzine tsvina. Svika ndangoti tora hembe dzacho wachi, dzimwe nguva anotoya newasheni achiwachira kumba. Ndomamirira zvakaita. Ipapo pacho pavari kuti vakanetsana zveshuwa akauya, vakatodya, akawacha, akapedza, akageza nevana vakadzokera. Ndopa akasvika ndizoona 12 o'clock adzoka. Ari kuchema ko chii ndarohwa, achitochema neruoko. Ko warohwa zvaita sei? Ndasvika Jose asiko, saka pandasvika vatabika sadza naTete Marys achinzi aendotsvaga muriwo. Tamirira ezvinosvika nguva ine ndo yavari kuya nemuriwo. Alright, zvakanaka. Maita. Mataura imi kuti zveshuwa kuuya kumba anoita sei? Anouya. Uyu ataura kuti anoenda kumba kwako kakaita sei? Kakawanda. Zvoreva kuti muri kuwirirana. Kana makagara mudzimba umu, mudzimai anenge ari mumba akapota achidzokera kakawanda kwamai vake, imba haiite chingai? Haiite kana zvakadii. Zvakafanana kana nemurume kana akagarisana naamai vake padhuze achiti mangwana anonotandara kwaamai, mangwana ari kwaamai, akadzoka kwaanenge adzoka ari kwaamai, imba iyo haiite chingai? Nokuti mudzimai achamutaura kuti iwe kana uchida kuti amai yako ndio mudzimai yako chienda unogara ikoko zvachose. Halimwanyari panapa. Saka dambudziko riripo nderekuti imimi makaramba muchimugamuchira mwana wenyu, muchimuita entertain kuti auye kwamuri, muchimunzwa, muchididi, asingavake yake imba, asi makavaka chi? Imba yenyu imba, musha wenyu. Saka wakazosvika pakuti kanenge kapunishment kuti iwe kana usipo neni undenge ndisipo. Halimwanyari panapa. Ndakambogara nemumwe murume. Zvakazopera vanhu vakazozvipedza zvakati zvakashamisa, amai vakazobva vazozvigura because vaiti vakaona vakanetsana, mukadzi aingosvika paka mundingi box achisunga box achida kuenda kumusha, ndakuenda kumusha. Saka murume aingoti akaona kupfekawo box rake resuitcase yekuisa mbatya, iye aibva indopa side pamubhedha achiisawo dzake mbatya. Vachibuda mukadzi achida, iye achibuda achida achienda kubhazi, iye achienda kubhazi. Saka vatokwira, murume atokwira bhazi rake kuenda kumusha kwake, mudzimai achikwira achienda kumusha, vanosara pachi. Murume aikuti ndakuona kukurumidza kudzoka ndiani. Saka aizokurumidza kudzoka ndaamai. Kusvika vakazvita kakawanda, kusvika vazoona kuti no, izvi hapana zvati kuti vakazogarisana pamwe chete zvakadii zvakanaka. Ndo approach yanga nemurume. Anyway, isi kutaura nyaya yachi yekuroora yepfuma. Zvokuti zvine manyongori mukati mazvane basa. Iwewe amai vari kutadza kupa list nemhaka yekuti wanga wasingazivikanwa. Handitika? Saka nhasi da kuti upuwe chi list. Handitika? Amai munogona here kuisa list nhasi? Munokwanisa? Imboendai parutivi munogadzira list rei tiri gamuchire.
$50. Bonano $30. Makandinzwani $50. Mafukudza dumbu $70. Matekenya ndebvu $40. Ndiro $25. Gogogoi $100. Dare $200. Temenyi $500. Rusambo $2,000. Badza $20. Sutu ya mai, sutu ya baba achiraunyorwa samira sita. Watermiro $80. Mombe yeumai 1. Mombe yechishava 1. Mombe dzedanga 7. Masungiro jira 12 meters. Gumbeze ramai nerababa mbudzi 2 gotora nehadzi. Grocery angonzi card box $350. Then kuita rambi $10. Msikana hapana. Msikana hapana mari yako. Avanganyore kashuwo kusikana. Ana basa. Ngati monzwa. Ana basa. Sanyatsoziva. Vanasikana havasi kutengesa. Ine zvondishambisa kuti madzimai asi ivo ava mudzimai mukadzika asi vanokangana kutoti mwana anonhongo mari yake. Haana basa Nyaya yekuti pazvaitikira pacho unokanganwawo ndokuti musikana wacho haapo apa kuti ataro ndoda kunhonga 1,000 imi ndima tochaja kwazvo 2,000 iye haana kana cent kana kuda kuti angoenda asina chaakabata maoko. Anyway, that's okay. Pane zvamunofunga Ane pamati magumbezi mairi afamba sei apa rababa neramai. Unofamba sei? zvangu vanounza kwandiri nini ndandichitokomunicata navo vachindiudza Kuti muchapuwa gumbezi. Gumbezi ramai. Masungiro. masungiro Masungiro panda magumbezi mairi. anepanda jirani rekubeza Kana kuyekesa gumbezi nechikia. Gumbezi rababa. itai vagadzirisa Gadzisai ipapo kuti gumbezi rimwe chete rababa. Amai vanaona jira. Pamusoro pejira ndipo pamungatesa mari yekusonesa. regai tivanzwe mati gumbezi rababa gumbezi ramai jira hapana riripo muno background yenchi sorry ndakubvunza mubvunzo tsika dzinosiyana matigere muno mutakasangana handirika imi tsika yekwenyu inoti ndeyechizezuru here kana kuti ndeye mamwe marudzi ndeyechizezuru. Aha, good. Kana muchitedza tsika yechizezuru inoti amai jira baba gumbezi zvakwana. Aha, chibvisai rimwe gumbezi pashaya jira, right? Aha, Rusambo ranzi Maria 2,000. Rusambo ranzi 2,000. mukwasho wenyu akamira sei? Do uyu 2,000 Rusambo. handingakwanise kuti pamberi pevanhu todaira kuti ndinowana yese asi ndinozama zvandinoedza. Okay, fine. Zvakanaka. Pane chimwe futi? Kuchimanda. Aha, good. Patarwa zita kuti mombe chishava handiti? Unoziva zvazvinoreva? Handisi. Iyo mai unoziva. Mombe chishava
inotaura zvainotaura. Vamwe vanochishava, vamwe vanochimanda. Handirika. Saka mombe yechimanda kana chishava ndeyekupembera, yekufarira zvawakaitirwa namadzitezvara naambuya vako pakuchengeta mudzimai wako. Iwewe mudzimai wako zvawakamutora uchienda naye kekutanga, pane zvawakaona iwewe zvinotaurwa newe chete. Isu tese dzatigona kuti zvatei kuzvitaura, asi zvinotaurwa nemutoo upi kuna natezvera naambuya vako? Zvinotaurwa nemutoo wemachira pajira tataura riya ranga chizi 12 meters riya, jira iro riya ndo panotaurwa kuti mwana uyu ndakamuona akamira chimiro chipi, mandara here kana kuti akanga asisina umandara. Zvinotaurwa nemutoo upi? Unotora jira rako riri rawanotenga rakanakisa zvikuru, kana anga akamira zvakanaka zvakakufadza iwewe, unoenda rakakwana rakadaro, rinoenda kwaambuya. Kana anga asina kumira zvakanaka, unotora chigero obora pakati kana kuti pakona. Vamwe vanoda kautsinye, da kutaura nyaya kautsinye, vana kautsinye vabva vabora pakati ziburi rakakura zvokuti harichasoneka. Zvichiratidza kuti kuita sei kushatirwa uko, hatirika mukwasharo ushatirwa, asi zvine matauriro akanakawo ekuti kana vachisona vanosona zvakanaka. Kana pane chaunoona wokukona uko unobora zvako chi, ivo vanozviona kuti mwana uyu ndizvo anga akaita sei akaita. Handiwa pabata ka. Saka kana rakanaka, uri kutaura kuti mwana uyu ndakamuona akanaka, baba namai makaita zvakanaka, mombe iyo wabata ndio mombe yechishava inoitwa madiro, vanodya vakasununguka nehama dzavo, newewo futi unoona bandiko wotodya mombe pamwe chete navo. Handiwa paona ka. Good. Saka ndio mombe yechishava. Good. Pane chimwe futi? Yes. Ongo. Ini ndiri kurungai na ambira wewa. Notenda zvikuru mambo kubva kuseketedza kwamaita nyaya yacho kubva pakutanga kusvika payave. Ndofunga mukomana ambeka chimupawo mazuva atiri zuva rakati. Dzimweni nguva hatidi kuti tipe chimiro chakaipa chekuti pazoita mubvunzo mangwana kuti takapiwa zuva asi zuva radarika. Nemazuva akadara apa mukomana aya tikuona zvisingaiti, nekuti tinomira nenyaya basa rese richakatombomira. Saka tikati titi muswa state kwetinoyo kureva kuti tinge tichirevera Inisa baba muri kuti umuswa ndikona kunzi. Naitotarisira kuti zvese zvinenge zvagadziriswa kuti tichienda mberi. Vaipapo tichienda mberi unofunga zvese zvinenge zvakutanga kufamba zvakanaka. Nekuti iko zvinezvira hapana kuchati chapo, zvinongodu zvese zvakangounganidzwa basa racho rakatowanda. Nepo kunenge kuti vane vakomawo hanzvadzi vanenge vachida kuisawo ruoko ipapo. Saka vari nebaso ravari. Ndingataura nditi nini mwana uyu ndingati idambudziko guru nevedare. Ane zvaanoita pabasa rake asi ari kuzokundikana kuti basa rake rinyatsofamba zvakanaka, kuti nguva zhinji anozoitora ari kumba achiedza kuti abika aguti, kuti mwana wavo wamukurungai anenge asiko kumba kwacho. Saka basa kumunda rinomira, zvinhu zvese kuda kuti zvikohwa zvichakohwa zvishomanani, kuti apedze basa
kumunda haakwanisi kuripedza nekuti dzimwe nguva kuva musina nekuti buda kumbana 6 o'clock muchienda kumunda osvika 12 o'clock hapana chawadya kana chauyiwa nacho hapana wotombodzokera kumba unosvika mapureti haana kusuka pachivanza hapana kutsvairwa mukadzi wacho ari kupi kuna mai inini pate zvangu ndiripo handidi kukuruvaisana ndaienda kumunda inisa baba chikafu hongu ndinoziva kuti kune vana ndinobva kwandirobva kuzevha ndinouya nechikafu kune vana vanenge vachiti tiri kumunda vanenge vachibikawo chikafu vana baba vari kumunda takaiti dii tinosvikira 12 o'clock hakuna chiripo totozodzoka papepepepepe nenzara yedu tosvikawo mapureti acho zvakangodaro zvinoitawo here papa pane muroora inini ndibate poto ndichibika pamoto nekuti mai vane mwana wavo kumba kwavo ndatenangu muri kuziva sei? Tausei? Handisi kuramba kuti mwana wangu anouya kuuya anouya asi azviri kuti anouya kuseni anotouyo nguva dzekutonge munhu apedza basa ndichitobvunza nyangwe baba wake vanondipupurira ndinotobvunza zvawauya waita basa here wabika here anotodaira kuti ndabika dzimwe nguva hakuna kana chekubika chacho hakutorina kana chekubika zhizha basa rinopera handizozivawo zvangu mapinda zvenyamai asi dai ndandiriri ndaifunga ndimotaura kuti ndiri kuziva kunyara stereki maona tanga kuombera ana hama ichando atanga kuombera ungadai mati mambo nezvandiri kuziva kuna atezvara mwanangu ndiri kuziva kunyara sei ndadaro kuti dai mati ndiri kuziva kunyara nokuti muri kuklema pfuma pane munhu ari kukomblenderwa kuti haasi kuita zvakadi zvakanaka zviri kutarisirwa muroora haagare pamusha imi muri kurwisana nenyaya yekuti murikuzana nenyaya yekuti kumba kwacho kune kusina chikafu hatitika ndo nyaya muri kuzana ndaizwa kare ngumba hamuna chikafu kare zvainzi enda unofa ikoko tigokuviga pamusha pako uchifanira nenzara zvire muri kuti uya ndo saka ari kuenda mukana wokuita sei nzara iri kuenda kuti haasi kushanda mumunda ari kupedza nguva ari kupi kwamai saka nzara inobuda sei mumba haibude imba haisi kuvakika ani mazvizwa muroora mwana uyu haasi kupipirira chii musha kuti ubude ari kuenda kwamai kwanoziva kuti kunotapira ende muchimuchigamuchira asingavake musha wake musha unotoita sei unovavarirwa kana wauda unoita sei unovavarira wena makombo nomwetumba musha mukadzi imimi munomutamirira chii kana muziva kuti kumba kwemwana wangu kune nzara iriko takura yakatswanda muende munomupira mumba make iri ndanyara stereki kuti muri kugamuchira tiri kukuitirai pfuma yakawanda ye2000 rusambo mombe 7 dzamuri kuda asi mwana wenyu is useless mushamate zvaro kana pane chinhu chinonyadzisa kwazvo kuvarume ava bese ari pakapa chinonyadzisa wekuona wakabata poto uchisuka pachivanze kutauni yes kutauni yes unoenda bata pastovhu pachichichi asi kana kuri kuruzevha kumamisha kuri kwakabata poto uchikwesha poto munhu womurume iwe pane mudzimai ari kuzi ari pano zvonyadzisiriki kana kutoonekwa uchienda kunowacha hembe kurukova wesi handiti saka amai mwana wenyanyadzisa pano padare
ini handizoziva hwangu kuti ndizvo zvinge zviriko here sezvo nokuti iya wacho hapo nokuti inini ndinotobvunzawo saamai kuda kutozivawo dzimwe dzenguva akatoti hakuna sipo ndototora inini sefi nchitomupa kuti enda naye unowacha enda unosuka saka kusaziva kuti zviri kutaurwa ndizvozvo here nokuti mwana wachena hapo handikwanise kuzvidayira handiti mambo vakatosvika ikoko asika atezvara mukurungai wenyaya vari papa rutopupura kuti ndo zviripo ndozvandiri kutaura changamire kuti inini handizive kuti ndizvo zvazviri here nokuti ini wangu ndinotobvunzawo saamai achitondipindura kuti ndadai nguva dzokunge vanhu kutoti enda unodai achitoti ndakuenda saka kusaziva kuti haasi kuita basa racho haaita handizvizivi munovanhodzoro mwana wenyu tikoda ndikaruva ndichigara kubhuruwayo uye here akatotaurira mambo mudaire kuti handisi ndakanganwa penyu kumba pane pfuma mazuva ano vazhinji vari kubatsirana kurima ikoko urorwa iri kuda sei zera yachinopera sei pamusha kana yachigara ari musha kumba kwenyimi mudhimanda mari futi iye haasi kushanda ari kugezesa murume nhingi mapuletsi mapoto munhu anobva kumunda akaona hamuna chirimo iye ari kumba kwenyu endai munomuyera mwana wenyu munozoshuwa imba yake ari kuida here enda kana uchifa unofa ikoko ndifoderi ndokuigira ufu ikoko makaona akagara kuuza kuti ari kuda chi imba yake mazvinzwa zvakanaka vamukurungai makumbiro kuti time yanga itaurwa nouyu haina kuita sei ainga nekuti imi ndimu mutsigiri kumashure uko handiti saka muri kuti imi ndofunga chii zvakanaka tokupai 30 April 30 April dare rati una chamungaise kwaambuya venyu by 30 April mamba taka zvakanaka